Right. Ndiyo ya zanisia. Kasiya mhuru na mbuya. Yatakati muno cost kwezvirezvi. Right. Buya. Paya mama kazi munofana kubhadhara 15,000. Ndizoka. Mukomana anga akati auda 15,000. Tikati isusu pa 15,000. Hazviti pamaererano nekuwirirana kwamama akaita nechi. Chiendai mo cost ezviro zviripo kuti mabhanana aripo ngemari izvo zvakaitwa nemukomana uyu. Ngezvemari. Kuti mukwanise kumudzosera zvinhu zvani? Zvake. Saka Madhumeni akaita basa. Madhumeni aita basa. Autaura kuti zvinhu zvese zvemukomana zviripo apo. Zviri worth $2,196. Ah? Munaro? Iri zvendiro rimwe chete. Kuti total cost is 2,196. Izwai mbuya. Iyi nyaya yatikarambi kuidzokorora tichidzokorora. Takataura nyaya tikati mbuya imi mati munhu hamuchamudi pachi panzvimbo penyu. Handiti? Tikati munhu mubhadhare ma-developments ake for compensation for development. Handizvo? Kana kuti muri kusiya munhu achipupura zvinhu zvani? Zvake. Munhu oenda apupura chi? Zvinhu zvake. Saka ndiri kutaura sana ndinokumbira. Kutaura izvo muda kutaura tizvo. Ngapupure yake zvinhu zvake ndikuti kana ndikamunyepera mambo kuti ndinotsvaka mari 2,000 handimbotori kana nedhora handina. Right. Ko ifish pond haipupurwi kaanodini zvake. Handisi kuti fish pond here kana kuti idhemu kana kuti chini. Handisi kuziya. Chiro chacho igomba rakandochera. Kuti rero rekuda kuti ngere kutse mari dota kana ngere kudini. Handisi kuziya. Asi nhasi nini handikwanisi pamari iyo. Izwai mbuya. Wanhu waita basa rawa. Waitotarisa zvinhu zvese zviripo. Pano mambo makanditaurira kuti unzi maavhu akadai haati haabhadharwi haaerengwi anerengwi yadai ngemiti asi miti yakaberengwa neyakadai yese Madhumeni akaerengwa. Chikonzero chakaita kuti aerenge icho kuti mukadzi wake Mudhumeni uri mubatsira here baba? Mukadzi wake Mudhumeni unoswera Madhumeni akaenda ipapo. Izwai mbuya. Muti wese wakasimwa nemunhu uyu unokaundwa. Muti wese waakasima nyangu wakadai unokaundwa. Chinosiyana chete kuti uyu usati waakubara $2. Wane maflowers $5. Waakubara $20. Ndiwo musiyano wacho. Saka ndataura kuti mari handiyo. Right. Saka imimi manje ndosaka takati paya from the word go ndakataura kuti mbuya nemwana utaurira naye mugare pasi zvakadi zvakanaka. Mungowirirane sekuwirirana kwamaita pekudi pekutanga. Handizvo. Imimi mbuya maakuchimira kuti mukomana aite sei? Apupure zvinhu zvake. Asi kana apupura zvinhu zvake munofana kuchiwirirana kuti ari kupupura achigarepi achibvepi. Anogara mumba kwake. Ndizvo here zvinoita yakasiya mbuya. No, it's okay because that's not complicated matters. Because this is what we want. Try to want something. Kubva kusimbarani rako. And the only way unokwanisa kuzwana ndekuti iwe chigadzisa zvinhu zvako zviite sei? Uchizvimonita zvozvikohwa. Handiti wapedza kodi. Yes. Yes, taura tisi. Ipapo ndandine kachimo pakuti mune zvinhu zvakasiyana. Mune mapineapple, mamwe achirubereka, mamwe achirudidi, mabanana acho mamwe achirubereka. Plus ise kutaura kwamanga makamboita kuti kana paine conflict parent munofanira kumbosiya zvakadii zvakadaro. There's no need to really. Izwa kutaura ka. The reason why tikutaura ka ndeye kuti tanga tiri of the opinion kuti mbuya wane mari yekukompensate. Kuti ongopiwa mari yako odi when. But now that mbuya wayo kuti akukompensate mari awadi. Awana. Saka nyaya yapo yakuti chingogara uripo anditi woita zvauri kuita. Anditika zviri kubara hazvinei nambuya. Andizvo zviri kukura hazvinei nambuya. Right. Kana iwe nguva yacho yekukohwa yadini yakwana. Andizvo iwe unokohwa zvinhu zvako di. I know kuti zvinhu zvinosiyana kuti pane pineapple pane chii anditika. Saka iwe uri kugarepo kusvika chekupedzisira kukohwa chako wakohwa. Arikakona zvizvo.
iwe uri kugara ipapo kusvika chekupedzisira kukohwa wadini wakohwa. Handikaona iwe pa in the meantime uchigadzisa zvinhu zvako izvi handitika iwe uchigadzisa uchi zviro zvako kuside life after mbuya life after chi ipapo ndandine chimo nekuti nofunga ndakamupa chimo kuti ndutaura navanhu vakasiyana siyana vamwe vacho zvinezvi hawapo pane nyaya yekuti wakuzwa nyaya yemari asi kwese kufamba kwetaitako ndo waendesa wachidii wachiperekedza wachiita sei asi zvinezvi wakunzwa nyaya yemari and iwo wacho ndo waruda futi nchi waruda nzvimbo izwa kasiya muro ava vanhu vese waripo nevasipo hawanei kana chekumboita nambuya. Mbuya ndiye muridzi wechiro, akapiwa chiro ndiwe, wamwese kuzvizvizira badzi kuti zvinake kana kuti zvishate. Imimi nambuya zvamatowirirana ndizvo izvozvo. Chandava kuchikumbira manje chache kuti wanombonyorera mbuya waya ngawanyorere mbuya kuti tawirirana nambuya kuti tichakohwa chii ndichazobva panapa ndakohwa zvinhu zvangu. Chibva mamunyorera handizvo kuti iwe ugare uchi munhu wari kunyorerana naye ndiani? Handizvo yatopera mbuya tapedza mbuya chinyorera naye nemukomana naye zvatataura zvatataura chinyorera naye nemukomana nyorera naye pasi vati vamwe izwai bambo musaite mufakazi bamudani munozwa munoda mataurira mbuya zvekutaura muchiri kumba kwenyu hamukwanisi kuti mbuya abvuma zvabvira nekomana imi mhada kutomuchinja pamberi pedu ndiri kuti ngabvise zvinhu zvake echibva aenda ndizvo zvanoita zvadini kana zvadini ndizvo zvatopera ndosati chinyorera naye apa mbuya makuita rimwe dare apa itai dare renyu rimakumba endai monyorera izvo makuitara kuti mukomana kana abvisa zvinhu zvake abve pamba penyu apo mamasainana chibvai next